Ndisi ndakarumwa zvekuti ndakagara mwedzi miri ndisingagona kufamba, ndichigwadziwa, ndarumwa kuti namadzimai zichakabuda. Hapana, wakaruma chaipo panonobuda chinhu sisi. Iwo wakanditembesa wakati chinhu ndaruma chabva, asi ndakabvunza ndikati chabva chiripi, wakati handikuratidzi ndikakuratidza chinodzoka. Vakanoruma ipo chaipo. Asi ndatobva pana madzimai wawo. Handina kana kufamba 100 meters. Ndakachinzwa ichitofema futi. Mafuti kuratidza kuti chiri kubuda futi. Chiri kudzokera futi mukati. Ndakanochekwa ndikazorwa magazini nemiri mbiri. Ndakaita 2 weeks ndisingafambi nekuti miri mbiri yange yandisvuura. Sikarudzi yangu yose isingagoni